words out. Lazano Dago, Gunstasego, Mount Tiranemaf, Kumasapo, Tatako Negumira. It was anti Panepeguti, Chinopona Guta Berigavana, Chidik, Sagatachi, Chagapuach. In 600 meters, turn right. Turn right. Did you?
kati size abantu shit kune resort iri ku aziyane zezo what's in charge zaito tusungirira adzedze taito kuvharira ndochichocho adzedze taito tivharira dzedze tori chikuti akuna kana resort kunoku. Because environmentally,
kuti dzinenge dzabva munda here kana point yangu handisi kuti ndeyekuti zvoni zvepasi zvebrownaina handisi hangu ndisanga kutaura nyaya yekuti metalans pakunopiswa kana nyoka hopo zvinokazi saa kuda vanopisira mumunda macho imoutisinge aptasan zvazaita kuzasi then pame combine abvesa inoseparata zvayo handizozivi kuda vanopisira zvavo imoombine abvesa inochinja zvayo but Zimbabwe yese ipapo. Comrade. Majera tunzimbe twenyoka twemaya tunaitwa ngokura by mistake. Kutumbuka madenga unge ipondaro. Antes